vakataurira 10 men akandifonera kaita 1 hour something tichitaura pafoni tichitukana zvakonzerwa naye Wanyatanga handidi kuwanyara kana kuti nditauri zvakavata ndotovatarisa woziyo ndo vakaita 10 men andifonera 10 men haana foni dzangu ina handina foni dzake saka Wanyatangawo ndo wakaita kuti 10 men andituka akanditaura kuti iwewe pandinosangana newe Mapangere ndoda kupuputitsa ndoda kutokuuraya murunzo saka ende kuti duda saka endomirira kufa indagara umba kwangu ndopandakaenda kundotora protection order yati nansi kuda zvokutaura nawo vakadaidza maita tenda it was a different issue vakadaidza maita tenda nemudairi wamukuita uko maiwati china maita zvazvakatonaka maita tenda ndini maita tenda ndini anotopedza kana ndamutaura kuti unopedza pauya nyaya anotopedza mari ndeyangu yandakanga ndabva nayo kuHarare kuivhiri dzo ndairwara but ndainenge mari yangu noda kuzvirambirei ndosaka ndakutaura pamuri kuenda uko hakusiko kune nyaya yenyu murutiza Wanyatanga pamakuhwa awo murutiza Wanyatanga pamakuhwa awo hamundi wataura kuti Wanyatanga makaita makuhwa nemukwasha weuyu behind his back hamusi kuda kuwaudza asi wakandirera wasina kundirera Sore mambo, sore machinda, madzishe. Funga kuti taremekedza vese vanoremekedzwa. Nyaya yangu pane nyaya yatakaita last time padare ratakaita. Ndikapindura naSamaita zvandakapindura zvawakanga wataura. Saka pakutaura ikoko ndikuti yakapota neno. Sabhuku saka yakapota nenondeka andi makavatora mukana wasungisa yakapota neikoko munototaura nyaya yavanhu vounzwisisa kuti muruda kuti kudii Samaita vari kunzwa nzeve idzi vanyatsonzwa kuti uri kutsunura pa uda kutsunurwa pa pekutanga ndoda kuti ndipindure pamataura pamuri kuti ini ndakavasungisa handina kuvasungisa ndakatora protection order handina kusungisa handina kutorera ini ndakatorera ndiri kuti ini pamapinduriro andakaita ndichiwapindura pazvinhu zvawakanga wataura ndakapota nemo pane zvandakapindura iwo wakazvinzwa zvandaipindura iwo Samaita Sabhuku zvandaiwapindura totowasvisa kuti hanzi zvandakaita zvipi taurai vanhu vese vakupindura navakaita wapindura kwandakaita hatichazviziva makataura zvakawanda paipai saka hatichambozii kuti richipi taurai zvese mopa purisi yenyu kuti inini saka pane zvese zvakati nezvakati neprotection order ndatora zvese munyatsoti wa pooneka kuti hazvishowo yakota muka kuti ndangodai zvinzwisika havatombosiyi kuti muchitaurisa wane nyaya yawakataura nyaya yeprotection yekuti wakandidzidzisa handizvo wakataura kuti ndakamurera kubva ari mudiki inyaya dzandakapindura wakataura nyaya yemunhu ndikavapindura ndo nyaya dzandiri kutaura dzimwe dzacho wakataura nyaya yemukwasha because nyaya dzavo dzakanga dzakawanda dzakaita about 5 imwe yacho handichazivi hangu kuti ndedzii saka dzimwe dzenyaya dzandakataura kuti pakupindura kwandakavaita ikoko ndokupota neno kupota neno pamushona murika ndichozopota neno ndechekuti imimi mukandirambamo handizve indobva ndatsamwa imi wandorambama moti sori handizvo saka ndoti yapota ngino ndikuti ini ndanzwa ndikatambira chichemo changu
Ini mandoramba mamugore kuti ndakaoramba masaka yapota nini. Aisizwa ishona kana mataura ndoda kupatsana kushona yawa mati. Aiwa, shona kana tichiti yakapota neno. Ndiri kutaura pamashoko andakavapindura iyo vataura nyaya dzavo dzandarongedza idzi. Saka timi mataura mashoko. Inini kuwapindura kwandakaita kwacho zveshuwa ndoo zvandiri kutaura izvi. Amugone kuti yapota nini ndakapindura ndozvitaurawo. Imuri kuti yakapota nini pamashoko. Imi ndimataura mashoko. Ndimuri kuti yapota nini. Wakange wataura nyaya dzavo, inga ndataura kuti wakataura nyaya dzavo dzakawanda dzinokwana about 5. Ndikavapindura. Saka pakuwapindura kwandakaita ndo pandiri kuti inini yakapota nini pamashoko acho ndakawapindura. Panyaya dzavaitaura dzakazobva kuti muwapindure handitika idzodzo hadzina basa asi zvamakazowapindura ndozvimuri kuti yakapota nini. Zvandakavapindura nyaya dzamaine tsanga idzi hadzina basa asi zvamakazopindura panyaya dzavaitaura ndozvimuri kuti yakapota nini. Izvo tiri kuda kuti pawitsidhewe nyaya yamaitaura kusvikira mazosvika pakupindurana mamakupindurana zvisiri right handiti. Nyaya yacho ndo yetinoda kunzikwa kuti ndeyei. Taurai nyaya yamakazopindura nehasha rekutaura zvisina kunaka zvacho kuti pazvakanga zvamboshatira ndepano. chinoita nyaya iyi kuti ndiitaura. Havana kutaura nyaya 1. Ndataura kuti wakataura nyaya yemunda. Wakataura nyaya yemunda. Handizve wakataura nyaya yemunda. Wakataura nyaya yemunda. Wakataura sorry. Kana nyaya yao yapo appeal kana wauya kuda kunzwisisana nemunhu wakanganisana naye, handi basa redare rekuramba richida kunzwisisa kana kuti iwewe ndio unoziya pane nyaya yako, ndio unofanirwa kukumbira pawakakanganisa. Akamhangara nyaya kudzoka kudare ndivati samaita here kana ndio. Saka na uri kuda kudini, unoda kuitwa sei, unoda kuti ava vagare navo uite sei navo iwe usiri kuda kunzwanana navo. Kana usati wanzwa soka, usati wanzwa kuti uri kuda chii, imbondofunga zvakanaka. Iwe wakasungwa wanyatanga naye. Wakatosungwa kudai. Saka ndiyo ndo taurira achidaro kuti vauya mudare. Zvingaite here isusu kana tisingagoni kutonga katitonge yakadaro. Iwewe kana uchida uyu murume ari apo wakatarisa 1 unomuziva, hamuna kutanga nekukanganisana. Isu hatikudzidzisi kuti unofanirwa kukotama sei pane ava kuti utaure navo kuti nyaya tinzwe. Kana zvakutoita panika tiri kutotsvaga nyaya kunge tine dambudziko. Kana imboendai mundogarai ava varigara ava, isu hatina dambudziko navo. Hatisi panapa kutsvaga kuti ari muhombe ndeupi. Iwe kana uchida kuyananika neava 1 kune ava chete, ezvino usati wambotaura zvekuti dare rinori iwewe wakazototeerwa kundotorwa ukauya padare apa uchishaina pana, hatisi kuchitaura nezvazvo. Saka ninhasi ezvinezvi uri kuda kuedza kuti dini. Saka nisusu hatisi kukutonga wekuti nyika yese yebva yaziva inge tinodei kwauri. Iwe ndogara kumba kwako, no one can follow you. Ava kana variwo vakakumbira kukuuya panapa tichanzwa kuti vari kukuda here, tonzwa kuti vari kurwara nazvo here. Kana uri iwe uri kuda kukumbira kutaura navo kuti nyaya yako uri kuona vanhu vese vari panapa ende nematauriro auri kuita so, munhu wauri kutaura naye ndisabhuku, wauri kutaura zvauri kuda. Kana asati achinja unhu wake hachitongi dare rakadaro.
Amapangire ndima akazunguka Wanyatanga. Ndakaonaidza kuti titaure kuti iwo ndiwakaunza kanyapo handi nyaya chayakapinda kuno saka wakati nyaya haitauri ikoko pakubva kwakutaura katakaita suka ndo saka ndati ngatingodzoka kwamama tondotaura nyaya yacho Ndati ndima akawasungisa. ndi ndakaudaidza chitaura nyaya yacho inyatsotseketeka vanhu vese vari kunzwa vakamirawo nyaya iwo unzwawo ndizvo zvandinoedza kutaura here kuti nyaya dzakataurwa pakataurwa nyaya dzakawanda pakubva pakutaura kwawakaita wakataura nyaya yemukwasha wakataura nyaya yemunda wakataura kundirera handizvo zvimwe zvezvinhu nekundirapisa zvimwe zvezvinhu zvacho handizvo ndo pawaitaura nyaya saka ndakati aiwa zvinhu zvamuri kutaura izvi muri kutaura zvimwe zvinhu zvacho zvinenge zvisina Ndibatsira kuri tinotuma munhu kuenda kunoroora paya handi kureva kuti hatigoni iunitadza kuenda kunoroora asi zvauchachaurirwa kuya kazvinhu zvati unorama ubotega indipi ndozvawadzoka uinazvo dawangoiziva kuti handigoni kutaura nyaya neizwi rangu handigoni kuridzikisa paya parakange riri waoenda hako wandohwanda neumwe munhu idini asi handimbode hangu kutaura ndakuti kuti ivava iwo wayaurereka hawo musoro wanorereka kuna Wanyatanga nedare zvino mukwidziro wamama akangoita izwi musiwo ndiwoyo chaiwo wamunawo futi saka pamwe izwi renyu handizivi kuti munhu here ari kukotama kumunhu waane nyaya naye muonero wauri kuita ivo atinoonana uko unonyatsotaura izwi rako rakanaka asi kana tamunhu usanyarewa nhao taura izwi rako rekukotama kuna Wanyatanga uzonzwa kuti iwo wachati chii usati wati wakataura dzakawandisa ukadaro zvinhu zvinoita vange munhu akangoyozutaura ndakamupa munda uya nenyaya yako zvakanaka nekuti isusu tichiziva ndiambori ani wako kuti nhasi tiisvike pekuti maakutosvika matare anozara imba kudai saka ukati wakataura zvakadai vane zvawakatotaura chiti ndichidai izvongo usingatondizivi ndichidai ongo usingatondizivi ndopakuti wakataura dzakawanda ndizvo ndiri kuedza kutaura mwendizvizvo nokuti pataurwa saka indakazopindura mukupindura imomo matisina kupindura pakutaura namambo paya kutaura vasati vakuda nekuti kwavari kutaura kuisa nyaya dzaolist vatosweta kutosvika vachiti yapota ngeno vaifanira kutaura ndiri kukumbirawo regerero mudare ndikumbiriwo regerero kuna Wanyatanga nyaya yandakaita kuna Wanyatanga inini ndakazoona kuti handizvo nyaya yandakaita ndekuti ndakaramba kuti havasi baba wangu ndakaramba kuti vanhu vandirapisa ndikaramba zvese zvauritaura izvi toziva kuti zveshuwa wakanga warapiswa here zveshuwa Wanyatanga ndibaba wavo here saka isusu zvese zvamairamba zvezve isu ndo zvatingori nazvo kuti zveshuwa Wanyatanga havana mwana ende Wanyatanga zvekurapisa munhu havana kudini ende mhosva dzavaita kumiririra dziya kuti dzekuti vanokwanisa kundoti vamirire munhu kuti awane munda makaramba kuti havana kundimirira zveshuwa wakakumirira here saka zvese zvamunofanira kuita kuti dzakawanda maitaura chi1 zvamuri kukumbira regerero hamukumbiridzi makadzidhazena kudai ende munotaura mii ndiri kukumbira regerero kuti yapota ngeno isisile dare rechisilenge vatonyatsotaura chaiko chaiko mukanzwa vanhu vati zvoni muri kuti yapota ngeno kudii bviro nyatsotsanangura manzwa vanhu varamba vachidzadzambidza kuti vatsvaga kuti kupota ngeno kwamuri taura ndekupi kuri kuti hamusi kunyatso zvamuri kutaura nekuti yapota ngeno asi ndo pamunofanira kuzoti ndapota ngeno taurwa munhu apuhwa mhosva yake anyatsoigashirwa neshuwa ndakatadza vanhu voramba vakuwanza masoko ndopavanenge kuti aiwa yapota ngeno unenge watotsanangura wakuzama kuda kuti uchibuda hino apa hapana pamati makuda kubuda hapana mhosva yamati mapuhwa hapana yamati matenda moti yapota ngeno nyaya yandiri kuedza kutsanangura kana inzwa ndafunga kuti shona yacho vanhu vachingotaura kuti munhu akati yapota neno ndofunga kuti shona inonzwisisika pakutaura inonzwisisika kwete pamara inonzwisisika bati kwete kwamuri kuitaurira wanyatsozva zvatotaura yapota ngeno inoti inini ndikanzi naava ndikatadzira ava handiti ndobva ndaya ndichikumbira regerero kwavari kuti ndobatsirewo ndikumbire regerero kuna baba ndakavatadzira ndakadai sa ndokumbira regerero handiti ava vanotsamwawo obva taura kuti mwana uyu angabva azondidai
obvazo ndidai ndobananzikana nevamwe vakatogarawo kana nemi kuti yapota ngeno akamona asi kuramba wani hamusimi munotofanira kuti yapota ngeno vanotokumirirai vaya ndozoita chivanhu unofunga kuti ngataurei one by one. ndaikumbira kumbotaura nemi makatonga ndandisipo kuchijingu vanoti kana yapinda ngemuswe inotongwa yeni yapinda ngemuswe dzaanayo ini ndada kutangira pamasvika pamatangira iyi makatongwa nyaya dzeingani vaverenga ngani nobva matodera kamwe chete kuti yapota mudini mavhuma nyaya dzenzedzingani hadzichipiwa migore hadzipo mutongo dzese dziri 5 nokuti mavhuma kuti yapota ngenu hapachatotongwa hapachina agreement 1 chimisai 1 chipiwa mutongo. Pakataurwa nyaya, takataura nyaya mukwasha. Kwasha wangu akaswera kumba kwavo. Ndo pandakavati nini vakaita zvavakaita vaine kwasha wangu vasina kundoudza ine kumba. Ndo pandiri kuti aiwa inwanyatanga handizivi zvamaipangana nemukwasha wangu nekuti makutonga handisi kutonga ndozve ndiri kuedza kutsanangura tisvitsane kwandiri kuda kuedza ndo ava kutongomira kuti nyaya yakutoright bcause avava isusu tichiziva mazira atinoita vakagarisana navanyatanga kuenda kwakaita mwana waava kwanyatanga yanga isiri mhosva nangu havasingazivi vaifanira kuzonzwa maresults chete ezvinobuda kwasekuru but avarito izvozvo kuti akaendako vanga vasingatona zvino havasi kutozvida saka hapana chatiri kutonga andizvo zvandikutaura Ona chiwa nevangori kukumbira regerero kuna samaita kuti yapota neko waisa wasungisa andina kuwasungisa andina kuwasungisa ndakatora protection order aka muno munga mawatoya nawo ini ndatowadaidza kuti tiyanana saka ndiri kubuditsa musoro ndosaka ndiri kutaura kuti ndiri kukumbira rwegi pane zvandakataura ndozvandiri kuti ndiri kukumbira ruregerero panyaya yacho yandakataura haisi mhosva iri protection order isiya saka ndo amakatorera saka unotaura sei nhasi makatoisa mugaro muda kutaura sei ko mukarwa dare rinoneswa pa handina kana munhu adaidza kuti kana munhu auya kudare kuti auya ayananiswe nemunhu anenge achiziva handi munoishona yekuti hanzi kambudzi uruzvarira pavanhu kuti nditadwe inenge isati yatora protection ndozve ndiri kuedza kutaura kuti ndozve ndiri kuedza kutaura haine shoti chiwa wanganyarewo kutaura ezvokutaura chimbonodzimisai protection order mozvamukotama kuti because hakuna nyaya dzinotongwa matare mairi full stop because ringatonyure tiri mudare munomu tichiita zvatiri kuita because muri kuti mimi muri akukumbira regera muna kuvasungisa kuti wauye panapo wakatotumirwa mupurisa sakaita kuti masungiswa neawo awo atedza mutemo imi makasungwa mukaramba kupinda mudare muchiti muyenenera awo achibva wati ndasungiswa nemunhu uyo andakamboramba tongwa naye rega nditeere nekuti ndiri pasi pamambo wauya saka imimi manje imimi chimbonogadzisai protection order mozoya mudare mamambo chii otherwise ndokutotonga nyaya kwati kwaingate kuti ikasike kupera because pane protection order hakuina dare rimwe rinotonga rimwe dare rimwe pakaiswa rimwe judgment mukarwa padare rinorava kupinda mujeri paimambo yavapedzaagona kuita judgment mambo ngavajaji tunzudzi vanoti kudini yambotongwa amhangarira vakatuka takuteerera kuti ataura tinotaura titi isusu manje kuti titi pane nyaya yakambotongwa yei akaramba
ende kuzouya panapa akatoteverwa namambo kumba kwake kuti auye pano. Auya pano kwakubva hanzi taura tinzwe pamwe chete nava tichinzwa zvavari kuda. Dare rinozikanwa zviripo. Isusu panapa isusu hatimanikidzi munhu padare rine kuita kangaroo court. Isu hatimanikidzi munhu kana akasununga kuti ndiri kutongana neuyu, uyu handinei naye, handitomuzivi munhu, chii changu. Isi tikamboti iwo handiti ndibaba wako akati wangu makandiona kuti mutombo. Obva hatikanda kumacheto. Isu vadati zvakanaka shamwari kubva muno mudare takamuti iwewe imbodzokera hatigoni kutongana nemunhu ari rude. Zviri nani kuti udzoke hako kumba kwako. Andi hatikuteeri handitokuzivi. Nekuti haukuziyana naava ndovataivonga ndo baba wako kwete. Zvino uri kuda chii kwatiri? Bhaenda kwabva azodzoka zvo ndafunga kuti ndidzoke mudare ndaakuda hangu kunyatsotaura ndakanganisa. Tikati munhu akachema tinomunzwa. Tamudaidza munhu atotinyadzisa munhu. Tiri kunyengerera munhu kudare uyu atikutonge bedzi. Ina ndatomuona kuti uyu mudare rino hatisati tambotonga dare munhu akadaro. Saka nesusu short ane right yake. Kana munhu akauya mudare akati handitongwi newe handinei nazvo, zvakanaka bendako ndoita zvaunoda. Inoti kushamisa auya kuti ini ndafungidzira kuti anga avhurwa nava zvakanakisa, abva apoyana neava kure, abva atadza kuwirirana naasesi wangu. Zvino anogona ndiani? Amenoti haana umwe munhu wake here waanonyarana naye kutaura. Otombouya kana adati tomboti tomubhadhara here kuti ataure zvakanaka. Inini handizivi. Inini shotika mupe chanze kuti atange futi. Kana atadza kupinza nyaya yake ndopayaperera. Tobvunza vanyatanga kuti vane chekuda kutaura neava. Kana vati ndibatsirei tochinzwa kuti havari kuda kubatsirwa sei. Tangai futoma pano. Nasobudisai nyaya yenyu yamawira pano. Budisai nyaya yamawira pano. Kwete kuitangira pano. Taurai nyaya dzenyu dzamawira pano pamakakanganisira apa panyasobuda. Mochizopa kugumbira rureke. Pane zvamakatadzira ava zvacho. Ndingati pakutaura kwangu kwandikupedza kutaura ndikupedza kutaura kuti pane nyaya dzakataurwa dzinokwana kuita dzimwe nyaya yacho ndinezvitaipinda. Pakataurwa nyaya yemunda ndikapindura kuti nyaya yemunda ima hamuna kunditengera munda ndakabhadhara nemari yangu. Akanga amhangara nyaya idzodzo ndivanyatanga here vakakumhangarira nyaya idzodzo, kana kuti iwe wakatomhangarirwa neava kuti udaidzwe kuti uyatinzwe iwe usingadi kuuya kudare? Samaita wakanga wachitaura nyaya ndopandiri kuti pakupindura kwandakaita ndichipindura nyaya idzodzo yemunda. Ko iwewe une nyaya yeyi papo kana vanyatanga vasina basa newe? Ko ukandogara kumba kwako ava kandogara kumba kwavo zvinei pakupinda kuramba uchitaudzana nemunhu wausiri kunzwa zvaari kuda? Unotogadzira munhu kuti agumbuke. Nasamaita tagara tichitaudzana zvakanaka sangana ndomatara tatichiita. Ndibaba Ndio zvatiri kuti Samaita takange tichigara zvakanaka tiri murudo tichiwirirana.
ndozvandiri kuti pakupindura pandakaita samaita sorry ndakakupindurai handina kupindura semwana ndozvandiri kuedza kutaura kuti sorry samaita panyaya yangu idzodzo dzandai kupindurai ndiri mwana wenyu kana muchindibatsira mundibatsiro toda kubatsira ndizvo dzamaipindurira pano wakazotaura pano zvirinda nezvekuti uri mwana wangu panapa pakumangara kwavakaita makanga mabva kwarusape matokonyana uko ndokuchiti handidaidzire mapangiriti akuno kumusha anyazonditaurira pachena nyaya yake yainayo yaakandiendesa kumapurisa kukoti handizve ndo nyaya iri kundiwa iyoyo inosunungura inokundirwa regereri kwete yavaitaura munomu papa yavaitotaura kuti mufunge kundisungisa uyu mwana uyu ndii ndakamurera ndii ndakamupinza chikoro ndii ndakamurapisa gumbo raainaro ukatodaira kuti shuwa rakaremara handitika ndini zvaatoriso kusvika kuwana pekugara kwakusituka vaitotaura neshungu sababa kuti ndii ndakamupa zvese zvaatori nazvo imukati hamuna chamakandika izvo zvanga amashoko ekuno asi nyaya yakauya nevasamaita chaichaiyo ndekuti nditaurire pako pakakubata kuti uzondisungisa uko nekutora pisword yawataurai protection order yako wakawatorera uko idzodzo nenyaya idzodzo dzamakaitirana uko ndo dzavakasaka kuti uzoya pano iwe uchibva waramba ukashiringinya pano pamberi pamamba usingatombowadairi usingatomboiti watoita number 1 kana kunhinde uko wakatoita number 1 munhu anoshiringinya pamberi pamambo ese iwe ndiwe munhu akaita number 1 kushiringinya pambesi pemadzimambo zvakashamisa munhu kune vanhu vanoshiringinya mudare kudai ndo zvetiri kuda zvamakatadzirana pamakaenda uko ndo zvaunokumbira regere kwete zvavakanga vakutaura waramba kupinda mudare iwo vakuchitaura neshungu dzavo kuti mwana wangu inini wandakarera mwana wangu wandakarambisa watakakudza watakapinza chikoro haiyo haisinyaka yamakabva neprotection order uko ndo nyaya iyoyo. Alright. Nyaya iyi yakaitika ndeyekudai kuti zvinhu zvidai iyo samaita ndakanga ndisipo nyaya yaitika yandataura yomwasha zvandaya ndisipo ndopavakati uya kuno mapangireti tauri ndopandakaenda wamba kwavo ndikaenda kutaura navo tasamaita nyaya yamataura ndainzwa asi chandiroda kukuzivisa ndechekuti iye mukwasha akauya kumba kwenyu ndiye akupumhai ini handisi ndakupumhai iri zvinhu izvo zvazvina kubva kumba kwangu saka mukwasha pamunotaura nyaya dzenyu mataura nemukwasha ini ndichauyawo ndomira upo ndonzwa kuti vari munoti kudii but chakazondishamisa inini ndataura kudaro kwavari kumba kwavo samaita vakanditumira mupurisa vakanditi inini mapangireti tikuda kudai then after before dare iroro risati raitika because rakaramba richipostpone iyo vakandotaurira 10 men akataura kuti pandirokuona iwewe Stephen ndoda kukuuraya because pane zvawataura una baba ndikati munina une makore mangani kubva pauri kusvika pandiri zvikati zvese izvo zvazvina basa asi chandinoda ndichaenda kujeri nepakusana pako mama waudza kuti kudi baba vakakudaidzai first inini havana kumbondidaidzane inini ndakatovaudza kuti ndaitotaura nenyaya yemukwasha akauya kumba kwavo taurai muchikombe nekuti muchada kumbira taurai muchinyatsopinda mumagomba ndauya nyaya yakaita kuti ndienda kumba kwavo ivo vakangaondudza ndobva ndaenda kumba kwavo ndichitaura nenyaya yemukwasha mukwasha akanga auya kumba kwavo ndati baba zvamafundira nyaya yako zvayakaita ndibatsirei nyaya yako yakatanga kana munhu arasika nyaya yako iwewe ndezvakaitika iwewe pamwana wako iwewe handiti paakauya mukwasha wako iwewe akanoona vana kuchikoro handiti akazosvika kumba kwasekuru handiti ndo pane nyaya yenyu pakazoita mameseji akanyorwa akubva kupi kumukwasha handiti akasvika akabata batani
sekuru zvese ndiwe uri kucreata vana vako iwewe nemukwasha wako nevana vako handiti imi makapindira nyaya yekuti sekuru waifanira kugadzirisa muzukuru wavo nemurume wake handiti imi mamusingati kuti ava vagadzirise baba ipapo unofanira kupabuda pachena nekuti meseji dzaakubva uko dzaitoratidza kuti imimi naava mutofanira kutoonana ava ndo zvawakakudetsera kuti zvandiri kuona pameseji izvi zviri kuitwa nemwana wako ndizvo here pakutanga uri kuti wakatombotaura iwo kuti wakatenderana pakati wakadzokera kwabva waenda kumba kwabva wazonewa nemukadzi saka ndiri kuona nyaya yako futi pamwe pacho pachaita era munogona kuwirirana pano mukataura mukadibhati kana mukadzi asipo futi apa bhozi ndiye akatobva paya mukazoya mamesi aenda mabva muchiwirirana baba kwabva wadzokera kumba kwamazoneya maa nemukadzi kwasvika kubva mashaudhana nani matadzira kuwirirana baba ndopakatadzira kuwirirana nawo ichi akati baba mukadzi awe anondwa pamwe ari kuti pindei nyuresa ari kuti wanyatanga omboti baba unozwa kuti chichiwa uri kunyatsotsanangura kuti baba patakaita nyaya dziya dzemamesedzi dzekudai atori muzukuru wawanyatanga futi munhu wauri kutaura kwawati aisafanira kuti adi aende anofanira kuenda kwasekuru nekuti ndokwaanoziva maitomboendako kungoti ako habe noti wakazorasika papo mumbera kuti akada kuita sefoko nemunomu kuti pawakurira ndopwawakuti hauchapaziva saka nemwana akajairwa newe kuti aende kwasekuru ndosana akaenda usati imhosva kuti muzukuru akaenda nemurume wake kuna wanyatanga iwe ndiwakanyatso kutorasika iwewe plus nyaya dzekunzwa unozwachiwa ndo dzinorasisa vanhu kanzi namadhamu amumba baba makaposa makapakadzaro nomwe murume ukatadza kuzvibata so unogona kupesana nehama pamusanga pewakadzi ava tinotsvaga ndosane pawai wakanzi waida kunzi watadzi waibva wazongonzi wakadzi burikidza nekuti wanoputsa mushewa iye zvinezvi zvinogona kubva panapa moti ndakumbira regere kuna wanyatanga semataura uri to wanyatanga wazoti baba unosvika mbonze mabvuma futi atotanga baba wangu saka ndauya kuno kutauraizvoti pamusoro yenyimbotaura vamwe nyamundiziveni ini ndiri nyatanga vamwe nyamundizive nyaya yatiri kuona inini payakatanga utongwa ndandisipo asi ndina mashoko andida kungotaurawo yekuti panoitika nyaya dzese panoita tunhu twakawanda tunoitika munyaya idzodzo tikada kutiongorora twakadaro tinosiya nyaya yatakananga uye akatora protection order zvichireva kuti iye ari kuti upenyu hwake hwapa umananzombe protection order yacho ndeyekumuprotecta kuti upenyu hwake huita sei hunge hwakaumbana zvinoreva kuti ari kutaura kuti akabviswa protection order anogona kuurayiwa kana kuti panogona kuitwa zvakati kana auya panapa kuzokumbira regerero paine protection order yacho ari kukumbira regerero rwei iye achaurayiwa kana kuti achakuvadzwa saka nyaya iripo ndeyekuti kana iye abvuma kuti no protection order ndakaitora zvisiri izvo ngaende anoibvisa protection order yacho achinge aibvisa zvoreva kuti auya panapa pane mashoko atinokwanisa kutaura nemuromo kuti ndakanganisa asi mwoyo wako nemaitiro ako neunhu hwako zvisingarakidze kuti iwewe uri kutaura zvechokwadi kune kwakuita se kuvhara vanhu kumeso saka isusu ndiri kuona kuti tiri kungopedza nguva uyu ngaende anobvisa protection order kana achinge aibvisa ozoya kuno ozoti anyatanga ndakumbira regerero kumwe kwese kwataakuita kuti angonzvenga nyaya yakamira apa pane churu chihombe chinofanirwa kutanga chaputswa ngachiputswe churu ichocho pamusoro mambo ndinoziva wanyatanga pamusoro wadaro ishowari protection order kana ichitorwa inoidia tomboti negore kana makore matatu 5 years andini mupona ava vanogona kuuya kuno wondomuimima mati uya mwana akumbira chi regerero protection order uko irikutaura kuti haisi tomboda kuona wanyatanga right protection order yapiwa vana pamamutonga vabvumira nawanyatanga wanyatanga wakaonana neuyu pana achauraya uyu protection order iyei yakazimba imi makazoenda kunoisiya wanyatanga makazoenda sei uko maiuya kuno kwatakakunyorera zvinhu izvi
saka murume haasina kutaura chokwadi chake chekuti vatanga vaenda kuprotecting order votoidzimisa vogadzisana kuti vafambidzana vanyatanga ngazaidu nyaya yeuino mutonyora ngatiiseivazoreindibhotaura protection order isiri pana baba, protection order iri pana tenda. mudhara akaenda sei kunyingiri kukoti vadi kutora tenisi ndaita kuti kutaura mudhara akaenda sei kukoti vakadi kutora tenisi communication yatenman, because tenman ndiyakapiwa mashoko, saka ndaiti communication iyoyo baba ngavataurire tenman auye kukoti. anotaura tenisi saka unga wakwana papipa Kameno mambo. saka warumwana papi mudhara Mambo tingaigirege saka zvawataura zvawatotaura izvi totosvitsa kuna vanyatanga kuti ndanzi ndikubimurikuira kana kuti yapota ndebe yamataura ndizvo Kutokumbira ruregero ndakakotama kuna baba. ndozvatataura kuti akutoisvisaikata iyo baba nyatanga urungozvinzwi yasvitara mwana mungangotambudzika nayo munhu anoratidza kuti akangwarira mwana iye munhu kuti akutotamba nemisi mukomana akutamba nedare rinje iye ndiye akandisungisa mapepa akavana kumba kwangu zita rangu akaribatira papi achida tenime anogona kufambidzana nenere asingafambidzani nemwana wangu indoenda kumba kwake iye achipa protection nemwana wangu toita kukama unofamba ipapo zvakatobata nini right tauya muno munyaya muno taenda yapera iye nhasi andisungisa ina achida kukumbira ruregero ondisa mudare futi inini ari mwana ada kukumbira kuti baba ndakakutadzira andisa mudare kangu ndinondo ndasunga mapurisa akasvika kumba kwangu kundisungira kuti uya undiregere bati kundimanikidza mashoko akataura musuya dare semakamusvizirwa makaona munhu ane mhosva ndine mhosva kwani ndinofanira kutokumbira ruregerero kuti Stephen ndakakutadzira pamashoko ese akadini ndakakutadzira mapani very sorry akandinongedzanongedza munhu akaita zvese uchiona achiita zvese zvakadai saka nhasi anoti ndoda kuti ndiregerera nanyatanga pakuti kudii kuti kuregerera neni mudare wandisungisa akati kutuma munhu aneko akatuma wamhurwa kuti enda munondikumbira kuna wanyatanga wada ruregero but ane zvaakataura kuti kumba kwamhuri kuti dai futi ichiwanika so indaiuraya munhu ini wakura wakataura mwana wanokasuma wakaine mukadzi wakataura zviro zvakataura tofunga mambo takatombotaura nyaya iyo saka uregeri wacho rwaari kuda kwandiri anombiga sei achinotsvaga ruregero ane nyaya neni dzaari kutotamba akaizezvekuti ari kufamba taura kuti hatikutobhaisa edisu kuti tichida kuregererwa tichida vadziri kutsowa nomaimpoti ari kufamba taura maraini sekuru wangu wakachitaura ine wakataura nayo kwajuba ndataura naye achitotaura kuti hapana ruregero ndikudopaini ndikutochenda kwatione saka ari kuda chii kwandiri ruregero wacho nderwekutoa ine hana ruregero runopana naye Stephen andina ndinotobati sori kuwari pano zvarakamutadzira ndindakamutadzira angadai ari shefu acho nemakambani acho ari minista zvemukorari ndakamudzirisa ndini ndakamukanganisa upenyu hwake chaizvo sezvaakataura mudai saka gongi choboti yengu kuti nditi anondiregera chii chacho tataura pachechi apo nechechi ndati ndakubuda muchechini kunamata chiita hoho daizvi hapana kunamata kuripo wacheta wati zita toda kunzwa nyaya chakaita sei tikataura nyaya ipapo ndikataura pachena nyaya iyoyi akabuda pachechi akapopota akadarika rodhi achipopota ndopata azomutaura ngati nyaya iyi ndaakuendesa kwamambo uri kuziva mashoko akataura pa kuti hana basa namambo akwenu wakati kuti ukati uda kutora ng'ombe dzangu uda kunditomwe saka wakandipisawo neukasauchera wanotauraro wanotaura zokasachera saka ndopatakamuisa kuno nyaya yakuno ndopabhatisa kuenda kwamejasi kana taifunga kuti nyaya inodini here inotsakatika here kumambo hafane kuti aitoo akandisimudza ye kundisungisa ini achida teni mina ini ainditorere ini akanditora for what purpose akada akasungisa munyina wake akaendaiko ndakakutora kuti ini aida kutora zvichitaridza kuti ndoda kufixisa mudhara uku
masamoni akapiwa parusapi akavutaura kuti kune mupurisa anogara padhuze ini akaendawo kwandiriinini panapa asi nhasi ndiri kutoshamisika ari kuti handina kusungisawo musava kuita inini futi angari pana muso angari pana pamuso watendera panapo akaona narazao anizvo akataura ine mukadzi wangu autotaura kutopomera mukadzi wangu kuti ndiye ari kudzinga vanhu pachechi saka vanhu vasingauya pachechi wakazitaura kuna raza zaka anitaura vanhu vake iso vanodhira nawo saanofukwata vanhu vake nyama yepivo inini ukama hwangu naye kuti asati asvika paunyasouza kuti agadzira azvo akanditi handikuzivi taimakamukatera munhu akati kuti andaiziva kamudhara yani machaka iri akataura uyu mudhara andisamuziva vakaigara kunyango kamudhara aka kanonepo maningi kane makuhwa ende muri kutonga nyaya yemakuhwa munomu ichitaura mavaziva musi munomu handisi kuedzerana kuti saka ndiri kuti iwotidareni itaivhereke musatambwa nemunhu secriminal check handina pendi kuwerera naye kana kutambira rwendo rwake handina pendi kutambira achazouya akunyatsokuziva kuti humu ai ndiri anhu ake akati hauna kundirera hauna kudii ndakarerwa maiguru angu that's all this right achazouya my door is open kana akuzoziva kuti zvedu ndowanyatanga munhu andakambogarawo naye achazouya akasapa but by now handidi mumona kana masomo kuti nditaurire kutaura nedare ainge mhosva yokudari dare rotaura hake naye ropedza naye kwandiri ai ndakura naye munhu pamba aisenza tese pamba paya senza pamba pei aita ikusenza aipiwa nani pei mari yacho aipiwa kupi mubvunze pei wakapiwa nani studi mari aipiwa namanyatanga yaibva kunani ndozvavanzi wakataura kamunhu ndanisipo nandandogwara nemi takura tese pamba paya tirima nayo achienda chikoro kusvika arore panyika apa tagara tese pamba paya but nyaya dzangopinda kudare ndiripo inini haana chaanotaura ndiripo ndiri pano inini taura nyaya pamusoro regai ndipindure munino oziya sei uri mudiki danga ari obet ari kutaura izvozvo obet akafa uri mudiki vatakura newesaunakura uyo chitosiya munhu wawapotera uchiti ndikundirirei muti yakapota ngeno tasvita rakadaro kuti hanzi yakapota ngeno vati izvozvo zvese kwandiri hazviko baba wanenge wakashatiwa dai wataura pamakombaisa wakawatadzira ndofunga zvaiputura zvino haudi uda kungoti bedzi dzese dzifusirwa vanhu vese vasaziva zvawakawatadzira baba ndo izvozvo ndo zvatachida kutozwawo ndowazvifusika haudi kuti ani ambozvinzwa manje baba havasi kuzvidawo wada kuti utaure pazere wani saka simukako tione kuti ndonyaya yati plus ukoko chifupi kwangu kunogara kumba hakusvikiko handidi munhu kwamba payaka ndataura muno mudari ukandisuda munhu anosvika kumba ukaitaura nyaya dzake napedza hakusvikiko utadziri munhu mukuru akatasikuti handina kusungisa ndasungisa 10 yorutora murumu wadadzadini tora 10 kuti nhonyoni naye boti kwete kutora baba wakatokanganisa ipo payapaya ndipo wakatangira kukanganisa nyaya dzavo plus bepa rako rakasiya kuti 5 years rinotomboda dzimwe 5 ikozoya pachifi panapa toita nyaya pachadzika 5 years dzikwane tisingaonani tozotanga kuita nyaya 5 years dzakwana manje
tochitaura nyaya dzako manje manje riruko iroro ngarimbomira rakadaro munenge neprotection order ka kana akatora protection order yekuti asakuwadzwe iye inobvumira kuti asaende angagoenderei kwaanoda kukuwadzwa saka protection order yakutomurambidza kuenda kwanyatanga akauya ndeyabvuncha protection order yake saka kana asina zvandambotaura zviya kuti kana asina kuibvisa ka ende anozvitutumadzazve haana kuzvininipisa kwaanozvipa kuda kuratidza vanhu kuti ini ndofunga kudarika inesi pane vamwe vanotofunga kumudarika vatori pano vakawanda anofanirwa zvininipisa ukaona munhu achituma munyaya ipindurore ndiyo nyaya yake yekuziva handigoni kuzodaira saka chii chinopa kuti munhu azoti mundiringerewo ndiyo nyaya yacho ino haana kuzviziva ari ngoshinga yake ndodai kubvisa kumandege ndakadai kana zvanitoda tauzenyopoti ndiyo wozodzoka afunga Mamsure, chinonetsa manje chingangonetseka kutaura nemukomana anouya pana achipinda ane mudzimai ka matarese muita pana hawine mukadzi akanangara ku ari pamba saka kutamba saka nditi kutamba kusaka hapana chinobatsira hapana chinobuda ane mukadzi wakanga ane mukadzi isana mudzimai ipakumane manje akauya achitaura nyaya ndakamuti mai vari kumunhu enandotora mudzimai wakuya nyaya tingorituka akaramba kuya andamuya mukadzi asina kuruka saka tingangotaura nyaya idzi kana anofana kusvika kwedzi mangwana hapana chinobuda pariwo hurumende yake ipashirwo nyatanga iri kana wayechiwaka musuya makauya pano mukadai makambobva nekwangu mukazobva mukasebera padhuze mukazodai mukazodai izvino mukauya musuya muchiti mukaenda padhuze namambo mukazii mambo wangodaira izvobva upfuura odarwa izvino mucharamba muchitowedzera kushaya kwekutaura naye nekuti zvenyu mukaramba makaikwidza pasi endai mundodzoresa iyo bedzibisoda kana yanga yakanyora zita revava endai mundodaro iyoyo kana 10 minutes sorry ndakakangaza aiwa ndimuna babongu tachi moyo mutema utendere kuti dare rimujeza unobvisa ba chimuyachibatsire harisidati yake ndibatsireiwa kumanero kuti ndakatorasika uyo anofanira zvifungira kuti ndoda kuyanana nababa wangu here ono ega zvichibva mupfungwa dzake ndikutomanikidza kuti unoita majawarinyaira kuti akakumbira uregerero pana baba waka pana mai vari pana pamukaona munozwa mashoko ari kubuda pano munhu pane honzerese iri pakati pababa wava nemurume wavo saka pana hapana kuwirirana panoda kubuda pa patonangana nyaya akawirirana nemudharo wamai avo chii chinoitika arikufamba chitanziwe mukadzi wacho ndihonzere vangu aitotaurei mwana uve pakristu zvasangana mai varipo ndihonzere hapana saka andowirana neni kuti akawirirana nemudharo hapana nyaya amakuhwa makuhwa kutorwa ndoanonzi makuhwa ndizvo apo makuhwa kaimakuhwa here kana nyaya ichayo ndaingaingobuda iri nyaya kana waenda kuzvapumuka uchiwinga bhora ka ndiita zvebhora wari kutobva ipapo vanhu vaitaura zvaunga uchitaura hatinga kutaurire zvinhu ita zvebhora nyaya ingorikwayo kutaura chokwadi baba wanga angodaro asi nyaya chaiyo chaiyo nyaya yaita kuti dzibereke inyaya yemukwasha inyaya yemukwasha yaraswa ndozvandaona yemukwasha haisi kutaurika kuti mukwasha akaenda akatosora kumba kwavo nyaya pamukwasha ndopayayemukwasha ndo yakataura ndoine mashoko ese oda wana mari ndinofunga wakabata tsvina wega ndopangori nenyaya
zvekuti zvazodini zvazopamba zvichisvika kupi kwese kwako. Isusu sedare dai tati hatauri munhu munomudare muno. Nyika yaienda ichiti ana mambo ane ngozi vanhu vanga vachiti saka ndakabva wanyimwa chikafu nekupuwa nenyaya yekuti mambo akabva ati musamupe. Right. Apa taitamuti ndapinde nyaya hainetsi. Nyaya itaurike painosvika. Saka ni angabatsirwa usadai. Asi paya penge pakangori netsvina pane saini yetsvina. Hapana kuda kuchinja, ndo paanga akangotangisa. Ndechekare. Iko zvinezvi kuti timuti tibate isusu nyaya kwatiri haitobatiki. Nekuti iko zvinezvi mukuona pana ataura nyaya apa asiri ane kuti abvepi munhu ataura. Kana dai taida kuti iye atotaura kuti uyo haatori namhosva. Kana vakapinda pekukumbira kuti oraiti mukwai mwanangu ndakuregedzera. Asi pane nyaya yaataura kuti inini havangapindire nyaya yatezvara vasiri. Saka tezvara havasati urupanzwisisa. Nyaya ichipo pane munhu akanyora. Saka akanyorerwa ndianonza handiti nhasi baba vanoburitsa here nyaya apa vasiriwo vasiri panyaya yacho. Vakanzi havana nyaya yacho kukoti. Vakanzi ane nyaya iyoyo munhu akanga akanyorwa zita panenge wamakanyoresa. Vanzi ani mwana wako anoita ani muning'ina tezvara right ndiye ane nyaya newe. Handiti iwewe wataura kuti ndiye ane nyaya neni. Saka noti avanga uri kuvatsvagirei kana uchida kuita natenga. Nyaya ingoripo ingoti munhu akataura kana une mhosva unonge uchingoti une mhosva. Ati kutaura chaiyo akutoya zvano. Dambudziko randaona hangu ndakatarisa ini semunhu ini ndiri kuona kuti mukwasha ndiye akonzeresa kuti ini nditaudzane nababa. Savaita kutsvagana nemukwasha wako usina kubatana naye, usina kubatana neava, usina kundomhangara unenge une mhosva ndiwo wakazvizora nyaya. Saka nhasi 10 men akada ake kugara kusvika 5 years dzakwana yake akusvika anytime otanga kuti unozoita sei. Saka nyaya yacho haiperi. Nyaya yangofanire zviri kutaura muningi wangu ari kutaura zvaanoda. Simuniki ari kutoti iwe ane murungu achiti iwe avo varipo handisi wanyepe ndi baba wangu akachinja rini wagara vari baba wangu ndi baba wangu
saka iwe chipedzisa nyaya yako payari wabatsirwa senombofamba utowanika mhepo kuchana isusu hatitobata mune nyaya itamira panapa takadai nedare tanyarara iwewe watomboitwa hatimbodi kusvika pamusoro pemudhara munhu ane nyaya newe ndiani 10 men ndiwo wakapa mhosva kana azouya kuno kunyaya ichipo ndipo lake uchasunungurwa ruzizia hauna nyaya ukazvihenga saka ninonetsa nyaya yemunhu haipindiri ngofunga kuti kwabva nyaya ndokuti izvi zvazvimanhungirwa zvana mukwasha na10 zvinhu asi chaiyo nyaya pamukwasha ndopane nyaya kwainogukira kana nhasi inogukira mukwasha nyaya haisi mukwasha mukwasha wako iwewe patoti haana nyaya handakatotera vana vake pauri iwewe atori nenyaya mwana wako akabva kumukwasha bcause dai mwana wako anga ari kumukwasha ari pamwe nemukwasha kusina nyaya usapi mukwasha mhosva mukwasha anotsvaga defense ukatoenda mukwasha isu tototi ane mhosva mwana wako wakagara naye iwewe wagutsikana kuti abva kumurume uyu asina kupedza zvinhu zvake ndio zvinhu zvasina kupedza zvinhu zvaita kuti mameseji nezvii zvise zvifambiri saka mukwasha haatori nabasa uyu ane basa mwana wako kana uda kudzokera kuda kudzipisa vanhu vese uyo haachave kuno mukwasha ndokwabva nyaya ngozi ndokwabva nyaya paita kuti tinetsane nababa inyaya yemukwasha ngozi baba wakangawatiwo iwe mukwasha wako mukwasha wako ndo witness yangu saka pandinoenda kwamambo saka inini I thought kuti mambo saka ndiri kuti mambo wakanga wakutaura ukataura kuti hatimborina nyaya kuti zvino yangodzokera saka nyaya mambo akutaura sorry sanototaura zvakajeka kubva kutotaura kuti mambo wachitaura ukataura tokuti buda panze sekubuda kwako kutoita mudare hapana nyaya chakaipa chigadzirei iwe chitotanga kuti nyaya yako yaramba ukange uchida kuburitsa chitini chinosungisa unochiziva chiya chamunoburitsa mvura mumvura ndo chamunodhonza nacho kana chakuda kubata nechibhunu kudai chikati soto ndobva chanyura mumvura unoita sei pachine chimwe option autenda kumba wako mapangire ndopatoane nyaya yapasina chidaidzirewe imwe nyaya nosununguka nyaya itongozoona painenge yazouya